What's up, guys? How are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you're new here, you're welcome. And please don't forget to press the red button and subscribe, right? Nasi ndauyani kanyaya kandaona pa social media. Kemskana anonzi Primrose. Anga akazvipfekerawo zvake minuti vaigadzirira kumaroro kupembererwa muchato kana chii. Vanhu ndokubva vatanga kutenderedza mapictures ake vachiseka hanzi. Zvinhu zvaakapfeka hazvina kusukona zvakanaka, zvakashata, zvakazodii. People were just bullying her. Pazoita Madam Boss vabva vatora mafotos acho ndobva vauya vakaisa papage pavakati kuwana kunosiyana. Hanzi let's ngatibatsirane pane kuti tisekane. People are so bully. I don't know why. Munhu akazvipfekera zvakatsiga akavhara nyama dzake kunyange zvakashata zvakashatira iwewe, but iye you can see the smile kuti munhu akatosununguka ari kufara. Hanzi kukava dachika kuriyambudza. Kusekwa kwabhadhara. Primrose abva ashanyirwa namadam Boss. Vedu vetisasekana. Kana uchiona kuti mumwe wako haana kuita zvakanaka, muudze mune zvakanaka womubatsira. Usaseka munhu kana usingakwanise kumubatsira. Chii mazimba? Munhu akangoshama chete, kungoisa pika akashama, anoswera awana malove nemalikes, but akangopfeka zvakatsiga kana zvisina kuna. Yeah, sure. Hey, that's not, I'm not watching. I'm sorry.